rarirutswa. All protocols observed. Our esteemed guests of honor, government officials, diplomats, Madzimambo, Magwenyambira, our partners, my fellow directors, Director of Ceremonies, Chapa my remarks Nururimi Rweshona kana kuti Rwaamai. Vakawanda vanondiziva nekuti Chippers kana kuti Mudhara Chippers weChippers Promotions. Asi nhasi ndichataura saPatson Chimbodza ndakamira one of the directors veBira reMbira. Vamwe vandoshanda navo ndiDiana Samkange, Benjamin Nyandoro. Tiri vatatu takata muono wekuti Mbira dzinodawo big stage and deserving recognition. Chokwadi ichi chakatsigirwa neUNESCO. Vakati Mbira is an intangible cultural heritage of humanity. Hurumende yeZimbabwe ikati mwedzi waGunyana anova September wega wega tinopemberera Mbira. Ndinotora mukana uno kupa kutenda kuhurumende yedu kuburikidza neMinistry of Sport, Recreation, Arts and Culture yakaita kuti muono webig stage for Mbira uve a success. Gore rapera 2024 takaita bira rekutanga kugwanzura. MaZimbabweans akapemberera bira rikaita pungwe. Gore rino tazadzikisa chitsidzo chekuti richange riripo gore rega rega. Vatunganidza pano tose Magwenyambira. Aiwa ndinokutendai Magwenyambira. Handikudomei nemazita asi ndinoda kutenda kuna Nyamasvisva vemaungira enharira neutungamiri neuchenjeri hwamuri kupa kune mamwe Magwenyambira. Rambai makadaro vaNyamasvisva. Our theme yebira reMbira 2025 inokurudzira kuchengetedzwa kwenhaka yedu, tsika nemagariro kuburikidza nekupa rairidzo kuvana vadiki. Takapa mukana kuvana veprimary and secondary schools to collaborate on a theme song yebira reMbira. Tinotenda zvakanyanya kuzvikoro zvakagamuchira. Our all-weather friends Zimpax, pane mukuru anonzi Dr. Timothy Kuguyo. Ndimukanya ndodada nemutupo wangu. Tinotenda Zimpax Director General nokutipa muchinda wenyu ane rudo nepreservation and promotion inhaka yedu, heritage yedu, wildlife yedu, Zimbabwe yedu. Regatori mukana uno tichiri panyaya yesupport yatinowana from Sixpacks kukoka prospective partners to join the preservation, promotion and celebration of our intangible cultural heritage, Mbira. Zvinofadza to be part of such a big atmosphere. Ndisingatore nguva yenyu nokuti microphone ndakabata iyi ndiye Magwenyambira. Asi ndoda kupedza ndichiti urongwa hwakarongeka hunorongwa nevarongi vakarongeka. Kuti imi makarongeka muuye kune zvakarongeka zvakarongwa nehurumende yedu yakarongeka. I thank you.